Akatukirira ngati vamwe ndosaka muchinyengerwa Mazepi. Kunzi? Ndosaka muchinyengerwa Mazepi. Kunyengerwa Mazepi? Muchinyengerwa Mazepi. Ndosaka muchinyengerwa Mazepi. Because akauya akabata chicken wraps ngechicken iniso. Ndobva ndapinda mushop angakamira mushop. Ndobva ndapinda mushop zvikanzi dushi pamata. Ndobva saka ndikangobuda panguva ndikangozvidzora nekuti murungu anoshandira murume wake anga ari padhuze. Ndobva ndabuda ndobva ndaenda kumba. Ndangauroyi kuti ndakadya mwana muzukuru wangu mwana wachiwo uyu uye zvenini ndine chikwambu chandinacho chikushandisa kuti achi murume saka zvakandirwa ndikati arege nditese ndikwire nyaya yangu. Bahasha TV nyaya sezvadziri. Iwa unakuja wakaita sei saka kuti azosuka azokunanga iwewe wakanga waita sei? Vanhu vanofunga vangonetsana vakanetsana naAlice saka uyo akabva uya pamba bva atanga kutukirira parodhi. Aitukirira akanangana naAlice ndobva azotame yako waroyi ndokakujira mwana wako iwewe. Saka ndibva zvandorwadza ndikangoti mazwi yakashandiswa aitotukirira. pane mushonga here kana kuti kumwe kuita kwaakataura kuti wewe une zvako zvaukaita pakudya mwana yedu? Ngotukirira chingoti ndimakadya muzukuru wenyu mwana waAlice uye zvimwe nechikwambu changu chikuita Alice murume chamunacho. Saka chikwambu chamunacho ndine saka ndisaka ndakati auya tauri pamberi vedare saka ndakakwira nyaya yangu nokuti ndakarwadziwa kuti hamuna chikwambu. Saka uyu mwanasikana uyu ari kupi? Alice arimo ari muno atomboya naye kwanzvimbo. Taura tinzwe nawo uya kuno kuduze tori taurawo Ndinyasotoziva mhosva yacho yandikamutadzire nekuti aigona kutongoya kumaraini panongoti akauya akatobata doro akadhakwa achitotukirira achitoita zvemushedzera. Ndobva ndatombvunza ndikati koyo utukirire kana pane muridzi wenyaya waune nyaya naye unongoenda direct woita unongoenda muridzi wenyaya woonangana nemuridzi wenyaya wacho warikuita sei wokutaura. Ndofunga akatukirira akati vamwe ndosaka muchinyengerwa Mazepi. Ndosaka muchinyengerwa Mazepi. Kunyengerwa Mazepi? Muchinyengerwa Mazepi? Ndosaka muchinyengerwa Mazepi. Because akauya akabata chicken wraps ngechicken iniso achitukirira ndobva ndatomusiya. Saka amangwana makusiya ndikangoti bheta ndimusiye semunhu anga akadhakwa ndokwanisa kutaura naye. Ndobva ndatozomhindira mumba kwa ndikati kuyo waita sei? Papa akandudza akati Alice uona chii? Ini ndikaita zvekunzwa naPrudence amene mapuwa anga afamba marenje. Ndobva ndatoti akakoza akanditi Anthony wakati zvonimba make property nimba make enderana nebasa rinoshanda murume wake. Ndobva ndamutoti sandizvo matambo zvikaita sei zvikataurika. Iyo ndobva atoti alright zvapera. Saka kubva ipapo ndingangoti ndasisina paraini panga pasisina mufaro engoya achitukirira kana kubasa kwangu ndoshanda itotevera achitukirira. Saka ana mama ndovengo nditi chingonyarara semunhu asiri kunanga munhu ari kungotuka saka iwo sikuzoti ari kutukani chingonyarara. Saka rimwe dhee ndikazoenda kumashops ndobva ndapinda mushop anga akamira mushop ndobva ndapinda mushop zvikanzi dushi pamata. Ndobva saka ndikangobuda panguva ndikangozvidzora nekuti murungu anoshandira murume wake anga ari padhuze. Ndobva ndabuda ndobva ndaenda kumba. Saka ndikasvika kumba ndikasvika ndakutsangonetsanangurira mama ndakuudza ndikati pese pakundiona ndakuchiona sekuti pese paituka ite sei aituka ini saka ndichaziva. Saka iye anga ari panext saka ainzwa chikutaura kwese kwaitika. Ndobva atoti masikati ipapo ipa ndasvika ndaichitotsvaga iwewo. Kati kongochinditsvaga mhosva yaunitsvagira chii? Ndeyei. Ndobva ndazomuti last week chaicho waicharodondirova asi hauna kunge wazowa kuzondirova kwacho zvikanzi wacho akakudze yeye ndandilandlord wenyu nipamba pese pamunogara pamata penyu mese apana mama wangu akamira. Saka mama ndipokati
kuri kupinza vanhu vakuru ukutukirei ndipo pakabva taura mashoko ekuti zoni ndipo pakabva taura kati mutorise minyararai ndipo pakabva tuka mama akati zoni mimi ndosaka ukadyirwa mwana namai vako mai vako ane chikwambo chinokushandisa chinokushaisa murume saka pakataura mashoko aya ndikabva ndagumbuka ndikachomhanya ndikachomurova dzama ramama kwiro daro ndoda kudzimurika kwatoitawo nyaya kutaura kwacho kwabva kwapera kana mari ngwedanga kusauya. Saka apa pakutaura kwako pane kunongedza here kana pane kutuka? Kutuka kwaita uyu musikana wacho aikutuka. Ndiani wari kuita su Zeria aikutuka? Aingotukirira saka panguva chindechitadza kutoziva kana kafuruka saka ndoshandira ingotukirira saka ndetosisatoziva kuti aituka ini saka pandikatozopinda mushopu mwito pandikatoziva kuti aitotuka ini kubudikidza ndamubvunza ndikati konongotuka haunange munhu weka ndachitotsvaga iweyo ndipo vakazotuka mama saka ndikandibati ndobva ndatoenda ndobva ndanomurowa mama vanhu munharaunda vanga vari padhuze vakati matukira ita mwana pamwe neumbo ari kuziva zvakataura senzini ndine mwana akashayika saka isu tetezoroti achauya kuno kuti yananiswa otaura maonero mazira anoita nemadyiro akaita mai vangu nechikwambo chavanacho chinochaisa murumbi saka handizivi saka iye wacho hasi kukwanisa wakatenda haatouya. Noma akatiza asi tomboriwanika because pandakabva kanzvimbo ana kuti 2 days abva atotiza iye mukadzi akabva atoita zvinhu bvaanosiamba vamai vake. Ndakanabasa nazvo bva ndikasiya nemurume wangu andakanabasa nazvo. Saka nhau iyi yaZeria anodiwa akashevedzwa mudare kakawanda asingauye saka anotongwa asipo. Ndizvo here Betha? Right. Paanotongwa asipo uyu mwana nhau yake panga pari kutaura ndiwo Arisa achitaura apa ataura kuti aituka amai vakati haana kukunanga ndizvo ndimai vako vakataura daro kunanga inini anzi paakanga achitaura pekutanga aitukirira amai vaidzora uyu vaidzora chinyarara pamwe asi kutuka asi kutuka iweyo sapinduri saka azoenda mashops akunochi aida kutenga dzingi ndopaakapinda mushopu aida kutenga ndomangari ndibva atanga kutuka uyu haana kudayira ndibva adzoka bva auya kumba abva yakumba zvanzi mama ndakangopinda mushopu anondituka ndikati aiwa nyarara chero asina kuita se asina kukunanga saka ndopamwe pacho ndopaakaenda hanzi ndobva atanga kumuti dhodhi ndibva auya nokumba kwedu kwekwe parodhi paipa bva atanga kutukira futi uyu ndibva ati kweyo kumbotukana zvikanzi ndikutotsvaga iweyo ndakachitotuka pese pandinenge ndichituka vaindi kutuka iweyo. Saka uyu anotongwa nenhau yekutuka because ndo mazwi akabuda pane mazwi ekutuka inenge yekutukana kuti vakatukanidzana vari 2 aiwa inini nyaya ndakakwirira dare ndekuti akandinanga uroyi kuti ndakadya mwana muzukuru wangu mwana wachiwo uyu uyezve inini ndine chikwambo chandinacho chikushandisa kuti murume saka zvakandirwa ndikati arege nditese ndikwire nyaya yangu ataure pamberi pedare majira ndakaita chiva ndakaita muzukuru wangu saka ndosaka ndakakwira dare. Good. Saka kana wakakwira dare iwe wakanzi une chikwambo chakadya mwana wako ndizvo unokwanisa kuratidza dare rino uri kuzvibvuma here kana kuti uri kuzviramba? Aine chikwambo asi iye ndanga achinzi ari kuwanika asiri kutiza aiuya achitsanangura umbo hwake kuti majira andakaita se andakaita muzukuru wangu saka hasi kubatika rungotiza. Saka zvari kutiza
isisi tinoziva sei kuti chikwambo ichi chiripo chakadya mwana? Hamini sevakuru vedare ndimunoziva kuti saka zvifamba dare sei. zvarinoita isisu tinoveta kuti iwewe unotsvaga mari, ndinokupa mupurisa, uronzwisisa uyu chii chako, ndokupa mupurisa moenda kuguruve, anditika woenda kunozvichenesa, akasiya akutuka kuti wakadya mwana wako. Andinopanzisa iwe kana usina kudya mwana wako, kana usiri muroyi, zvinobuda zvega. Totangisira ipapo kuchaja uyu anenge apomerwa mhosva. Andinopanzisa kureva kuti chatoda kubisa hapana, dai mumwe wako anga aripo taimubvunza, but hapana mumwe wako watinogona kubvunza, hama yaZeria kana kuti Zeria wacho, hapana. Asi tikasvika panhau yekutaura kuti pane chikwambo chinowanikwa kushereketwa wechivanhu, chine uroyi mukati. Ati muri kundidzo? Chikwambo chinowanikwa chine mushereketwa wevana vedzinza revatema. Saka ichocho kuti chitaurwe kuti chiripo kana kuti hapana, tinenge takutienda kwatateguru, vanenge wakuenda iwewe wochipa chichemo chako kuti ndakanangwa. Anditi wazvinzwa? Then ivo vacho vanotarisa vaona kuti zvechokwadi iwewe haunawo chikwambo chacho here. Then kana vaona kuti hapana, hauna, uri innocent, marizatsi anouya kuno, then totanga kutsvaga munhu uyu Zeria. Kana kutoenda kumapurisa utaura kuti ngapinde pawanted, nokuti mhosva iripo, hapana pasina mhosva. Kutuka munhu imhosva, kunongedza munhu zvaasiri imhosva. Andi muri panzisa? Saka pane mhosva dziripo, yekunanga munhu uroyi imhosva, yekunotuka munhu ari kuzvifambira kuchora kodzero dzemumwe munhu, saka anochengetedzwa nemurava. Saka iwewe ungada kuenda rini kuguruve? No, paunenge wawanira mari unokwanisa kuzofona kudare kwangu, then topa mupurisa, dzinoenda nevafakadzi vako, hama dzako dzinoenda kunoteererawo. Handiti mamuri kugara mune vevidhiko? Nani? Padya? Iyi hama yako ero? Ndanama yako. Saka unofana kuenda navo kuwatateguru. Zvogara vamwe chete. Asi usikane mambo aneka ukutukana nokuti akanokufamba pake mbatso yapamba pataka kutunga ichobva kubasa hai chikwizenyeti ndendoi pamambo kuti patukira aita attention yevanhu vese iwadhese Vozi pane panzvimbo pakafonera. saka ndozva munhu waasina mukati nokuti kunetsa nokuya haasi pinda muna namai. Alright. Saka zvandataura mazvinzwa, munoenda kuguruve. I'm referring you to guruve. Referring for verification. Verification on witchcraft. Witchcraft accusation.
anditi mune makwenda kunoverifya kuti Murimuroyi here kandramusi mafanzwisisa then kana makuenda munotifonera ofisi yekwedu munoiziva phone number kana kutaura vaningikeya vapaja munotaura vapaja then vanokwanisa kucontacta kuti maredi kuenda anditi mazvinzo tinenge takuzozwa kwamuri kana maenda munenge makuve next court date munofanira kunge maapana ndoyanzi 31 12 23 ndizoka sumuka yenyu muende pane dzasara here